Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva the wise man from the east. Tisatapinda munyaya muzvaura nhasi regai tikumbire wagono all the way from Bikita vativhure nemunamato. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, tinokutendai nechirongwa chemasikati anhasi chatiri kukurukura pamusoro pezvinowanika mukati medzimhuri. Patichange tiri kukurukura tokumbira kuti batai njere dzeumwe neumwe wedu kuti taure zvinovaka kumhuri dzinenge dzakumbira rubatsiro kubva kwatiri. Asi toziva kuti mubatsiri mukuru mukati mewanano, mukati meukama, mukati meushamwari ndimi Jesu. Saka chivai pakati pedu. Muzita renyu rinogara nekusingaperi tinonamata. Amen. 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 Totenda. Aiwa, regai titangire papa pane my good sir. Mukwasisa vateereri. Maita enyu. Toda kukukwasisai vateereri vechirongwa chepadare. Inini zita rangu ndoitwa Ernest Mupunga, ndiri coach. Uyezve ndobva kuBikita, ndiri muyera moyo, ndiri gono. Nhasi uno ndoda kukwazisa vana mainini vangu vese, manin'ina vadzimai vangu nevadzimai vevanin'ina vangu. Ndoda kukwazisai kwese kwamuri mainini Virginia Mupunga, kuAmerica kwamuri mainini Ruth Chingosho, toda kukwazisai mainini Faith nevamwe vese vandiratadza kutaura mazita avo. Avandanyanya kuvadoma nekuti vaunzi vemachocolate padare. Saka ndavapa favor nhasi. Patichange tiri kuteerera chirongwa chanhasi, ndoda kutaura kuvateereri ndichiti dai Mwari vangatibatsira kuti zvirongwa izvi zviumbe mhuri dzedu zviri nane, kuvakomana nevasikana, vana baba nana mai, tifambe nzira inodiwa nayo naMwari kuti nezuva rekupedzisira tigoponeswa. Amen. Thank you. Wadi watereri nemi watariri makadini henyu. Eni ndini coach Ngwaru. I'm a life coach. I'm a relationship coach. Ndisu tinodzibika behind the scenes. Dare rakurukura kudai. Dzinonetsa dzacho tinogadzirisa kumashuroko. Ndoda kutenda nehama dzose watariri wepadare vanouya kuinbox tokurukura towakamisha. Regai ndimboedha ndichiti kana mine mwana ane 12, 13, 14, 15 years, vana vamumateenager ava, ngatiregerei kumirira kusvikira vana vaane manetswa avari kusangana nawo. We can coach them in advance to be champions of tomorrow. Ndoda kutendai nekuteerera. Ndini muzukuru mukuru wanohoreka Mwera Shumba Nyamuziwa. Ndinokutendai mese. Amen. Ini ndonzi Charles Makombe, ndiri kukwasisai mose. Charles Makombe umbanyanguru tendera wano. Chirima nemuromo mapadza wari pano. Waranda wangu wakazara nevamwe warotora mufananidzo wavo. Ndoda kukwazisa wana muri yose kwa muchenje kwendakaroora. Ndichitanga with my beautiful wife Lydia. Ndiri kukwazisa pano padare. Ndozokwazisa mainini Winnie, mainini Wamuadikawa. Ndichowatsvaga. Ndozokwazisa futi sekuru wangu Tafara nemhuri yavo, Simba ku Dallas Texas nemhuri yake, nevamwe vose vendatadza kutaura kwa muchenji. Ndiri kukwazisai masikati ano pano padare. Mwari akukomborere akutungamirire. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi varidzi vechirongwa chepadare, nemhaka yekuti kana imi musipo hapana dare rinogona kugara. Tongoramba tichikukumbirai kuti muunze nyaya dzenyu kuti tigowanawo zvekuita. Zita rangu rinoitwa Obet Mudzengi, ndiri mufundisi musangano rema Seventh Day Adventists. Ndinobva kuShurugwi, ndiri muira Shumba. Tisu vana Murambwi, vana munhu watogwa, tisu zvikara varidzi vesango. Tinotenda. Makadini watereri kune zvikara zvinovhundutsira vanhu. Shumba tinoruma baba. Indoitwa Tsikada Gardener
muzukuru wachipunza mueranyati region 42 parusape mutungagore makangosvika pavazumbuka paya mukanzvenga mukasvika pamaoresa paserap ndopatiri nyika yemadhumbe, nyika inorimwa tsenza, nyika yemaguta, nyika yakakomborerwa inodiwa naJehovha kudarika Bhikita. Tinotenda vanhu veBhikita vari kurwadziwa nerusape. Toda kutenda ndinoitwa Mudonhi, ndopindira paMandara Church muzora nhasi. Ndoda kukwazisa vese vanotipa feedback, vanenge vari kucomment section on Facebook, paYouTube. Aiwa, macomments enyu mamwe acho hamune muchitiudzai humba apa varasika apa mnenge azvinyanya, ndinobva ndazvitumira kwavari. Ndizvo zvatinoita isu padare rino. I know vamwe vanouya vachiti toda kunhamba dzacoach Ngwaru and so on. Please, may God bless you mukati mezvamune musangana nazvo, as we also pray for you. Ndoda kunyanya kukwazisa muzora nhasi mainini Ruth veku, kana tiri kuBhikita vanoti London, kana tiri kwarusape vanoti London. Aiwa, zvasvika inonzi haleluya haleluya. Zvino muri kuramba muchironga, ndiri kuona kuti vanhu padare vada kupedzwa mazino nevanhu ava. Toda kutenda naizvozvo. May God bless you. Thank you so much for the gift. We appreciate it. After this, it was sealed. Yes, it was sealed. Finally vanhu kuBhikita vanonge vamavhura. Ndazviona. It's like an exam paper, as you can see. Zvese zviri intact. Havana kubvisa uroi. This time havana. Thank you so much Gono na Main Ruth. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kutiwo I was dumped. I was dumped. Kudampiwa. For what reason? Ndo zvatisada kuti tizive. And kudampa kwacho, was it necessary? It was a good dumping or it was not? Sada kuti tidzidze pamusoro penyaya tina tikwanise kubetsera mumwe wedu akanyora nyaya iyoyi. Regai tikumbire nyati vativerengere nyaya. Kwanzi, my story goes like this. I've been dating this girl for a while. And when we started dating, she had nothing. No money, no job. I mean, really nothing. But I loved her nonetheless. I was paying everything. Iye asina kana send raiburitsa. Ini ndaingoti ndiri kubatsira nekuchengeta munhu wangu nekuti ndaimuda. I went to the extent of paying for camp meeting, even my youth camp. And then life went good and she got a job and she was doing well. Then I proposed the marriage. Ipapo ndopa ndakanzwa iye achiti, we are not compatible. I was dumped, Warumi. Where did I go wrong, Warumi? Can I claim my money back, as she is now planning to get married to someone else? Pako. Them naga dampiwa. So this guy, so he was dumped. Ingada indaita a survey nambona kuti in life pana kamboitwa dumped, but for the sake of avana shumba ameno kunana Bhikita area shumba nezvimwe. Kwete rusape. Bad experience yekudhambiwa. Kuti rusape ndo inodhamba. Isa atirambe woshumba totorambwa. Asava. Shumba murambi. Ndenge chikudhamba. Anokuta iwa wawe. Saka mukoma nayo anenge shumba murambi. Saka ngatibatsire shumba yekuchirugu. Tione kuti tinotenda. Ngativerengere vhesi redu. Vhesi redu riri kuna Zvirevo chapter 30 vhesi ya 18 na 19. Solomon anoti zvinhu zvitatu zviriko zvinondishamisa. Zviro kwazvo zvina. Kufamba kwegondo mudenga. Kufamba kwenyoka paruware. Kufamba kwechikepe pakati pegungwa. Nekufamba kwomurume nomusikana. Maybe tisati tapa
ve theology. Nasu ndambotanga neve domokology. Yes. Mumbodomoka mozodzosa. Unozokonza uma kuti zvino iri kungoti usaite segondo riri kungofamba. Ndikatipenda pana umba. Manyanya manchi. Mutakane wadiki. Totanga watana. Aiwa tainzwa. Solomon ari kutaura zvinhu zvakamukachamata ndizvo. Zvinzwisisi. Senyaya yetanzwa yepadare yauya padare. Hainzwisisiki nechikonzero chekuti mukomana uyu akanga ari munhu aichengetedza munhu waida. Achimitira zvose. Both aimitira nerudo. But waaitira wacho anga asina rudo. All right, thank you. Matopinda maona vanhu vedomokolo vakutodomoka vakusiya vhesi. Regaitende pana dhoko Gadisa vhesi riri kuti kudini? Ndazoya pana coach Ngwaru. Solomon apa ari kuti pane zvinhu zvitatu kana zvina zvaasingagoni kutsanangura zvinomunetsa kuti zvinomboita sei, zvinomufascinata. Ende chimwe chacho chatiri kuda kuti tibate pano apa ndechekuti inzira yemurume nemusikana. Vanotaura vachiti love, ndiye Solomon anonyora, love is stronger than death. Munhu anogona kutotaura kuti inini for you I can go to hell and back. I'll cross the ocean for you. I will cross the ocean for you. Nemumvura mose naye nekwamurambinda. But pano apa Solomon anoti kana jaya riri murudo nemusikana zvarinogona kuita ini handigoni kuzvitsanangura zvikuru. Zvinoreba kutsanangura, hazvinzwisisi. Neuchenjeri hwake, the wisest man could not explain. As we can't explain what is happening munyaya yatinayo. Ndobve ndabva napo. Aiwa ndazviona ndopa muda kuuya. Thank you coach. Yeah, just to add kune vamwe vari kutaura eyo ndezvekudai izvi. Uyu ari kuedza kutaura kuti flying an object iri kumburuka mumhepo, it's a mystery how such a heavy thing can be suspended mumhepo and stuff like that. Kana wakuya kurudo, what love makes people do yo azvigone kutsanangurika. Rudo runogona kuti munhu apenge, runogona kuitisa decision, runogona kuitisa we do not understand what happens in a heart that is in love. Sezvitaurwa namurambwi. And what makamboona here kuti dzimwe nguva iyo mumwe murume anodana mumwe mudzimai usha kuti asi apa akadei. You don't understand. Iye ndiye anoziva zvaakadei. Kozoita musikana anoda mukomana wake motarisa soka mota kuti I don't know. Saka rudo can be a crazy thing sometimes. Haturi kunzwisisa. But runzwisiswa nevanhu vari in love. Why they get in love? Why they get out of love? Wari munyaya yacho ndowanonyanya zvinzwisisa. Thank you. There's no blueprint. There's no one size fit all. When it comes to love, it's a mystery. Sezvo nyaya vhesi I think ratsanangurwa kuti pane zvinhu zvisingakwanisi kutsanangurika mukati meupenyu. Zvaishamisa Solomon nenguva iyoyo. Achiona gondo richibhururuka oshaya kuti rinosuspendwa sei. Exactly. Ona nyoka ichifamba paruware, iyo haina makumbo, paruware panotsvedza, but inotofamba ichienda. Saka zvimwe zvezvinhu zvinoshamisa muupenyu. Saka obva atora iyo muenzaniso, obva aisa musame group nerudo rwemukomana nemusikana kana murume nemukadzi. Ende mukatarisa nyaya yerudo iyi, pane mastatements anotaurwa akawanda. Vamwe vanoti love is blind. Ndo mamwe tumwe tumaklishe tunotaurwa pamusoro perudo. Vamwe votaura kana vachitaura pamusoro perudo vanotoku even isusu taimbonyora tsamba kare.
wainyora zvekuti handisi kudya, handisi kurara, yochimuka mbova dzakasvika kuzheve, asi uchiti handisi kurara. Saka ari kungoedza kutaura kuti pane zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki, sekutaurwa kwazvamboitwa nakochi, kuti even behavior inowanika mumusikana neinoitwa mumukomana it's unpredictable. Exactly. Haugoni kuti no because ndakamuitira hazvina logic. Zvimwe zvacho zvinongoitika. Amen. Saka iye ari kuti zvinhu izvi handizvinzwisisi. Saka hameno vadare pemuchatarisa nyaya yemukomana uyu kuti muchazvinzwisa here kuti mugona kumubatsira. Soromoni akazvitanda kuti zvinoitika murudo hazviite sei, hazvinzwisiki. Ndingangoti ndo ma-introductory statements angu. Thank you so much. Gono, you must go to Solus. Nyati. I think for introduction, vatungamira vatsanangura zvakakwana. I could just maybe possibly add and say kuti ndakubatanidza nepfungwa yabuda munyaya. Normally vanhu vanoita ndikaitira nyamuziwa chinhu chakanaka. The normal ndine normal and legitimate expectation yekuti achanditirawo chakanaka. It's normal. Yeah. But when you give a good hand, you expect also a good hand back. And also mukati merudo, this guy tichaitsanangura edu kumberi. The thinking yangeripo ndeyekuti handina kunyora chiti ndaita ndichiti ndikuitira munhu wangu ndikuitira zvakanaka. One would then have expected also a good turn. Yekucherechedza. But mubvunzo ndeyekuti kana munhu akanga aitirwa zvakanaka saizvozvo zvataona izvo haachisina here ruramiro yekufungawo differently. Even aitirwa zvakanaka. Kuti munhu chakanaka kutenga here, kumutenga here kuti akundikane kuzoita a different choice, a different trajectory, kana kuti ndoregera toti kune vari mukati mekudanana usanyanya kubvuma kuita zvakanaka kuti urambe uri a free person to make choices. So I think what patichange chidiscuss, I'm hoping some of those difficult questions can be answered. Because love cannot exist without giving. That's the problem. So you love and you give naturally because you love the person. But in the process of giving, what are you expecting back? How should you then respond? Feel? Thank you so much, Nyati. Ndofunga tibva tatongotangira necheikokoko in a way, because paari kutanga ari kuti I met this girl, this young man, sangana nemusikana wake. This girl has nothing. So what do you mean when you say haana chinhu? No, anga chingovhawo mhuri kuya kwekuti unoyatsona kuti zvinhu zvakati womei. Nothing actually describe. No money. No job. I mean nothing. Yes, I mean nothing. Saka munhu haatorina chiro ba. Saka then the savior comes to say no, I love this person in the and nothingness. I give in the nothingness. I then give. I give in abundance. Chakatanga irudo. Ndobva watobvumirana kuti vanodana at least. For God so loved the world. Yeah. For the young man he loved this girl. Yeah. And he gave. And he gave. Yeah. So in the giving, is it wrong? Yeah. Does the giving have a limit? Okay. To say mfaname izvo hazvinyanye. Dana naye but amusviki apa. Zviriko here zvinhu zvakadaro izvozvo. Kana tichiona rega ndongoyapa umba wangu achingoti ndobva ndayapa nakocha. Yeah, okay. Tautotanga nyaya yacho. Angaitauro. Mukomana uyu maonero angu aipa nerudo rwake. Anga asina imwe nyaya mupfungwa dzake. Nyaya inge iri one yekuti ndakawana musikana uyu. Inga asina hake chaainacho, but he decided now to rescue her, kumpawo mari yekuti andotengawo zvaanoda kutenga, achimupawo zvakare kuti kuenda kucamp meeting anga asina kuti anga asina kupuwa, asina kuenda kucamp meeting, akapuwa mari achienda, but anga asiri kutenga, enga ari kupa nerudo rwake. That's the way I look at it. But munhu waaitira manje itsotsi.
tsotsi chaiyo because zvese kumai well itsotsi yematsotsi ndekuti murume uyu haana kumuudza kuti but zvauri kuita zvese izvi shamwari yangu inini handina rudo nani newe, haana kumutaura izvozvo. Now mukomana uyu akuchikanda rudo, akuchikanda manje kuti ndakuchidawo kukuroora because anga agutikana naye kuti ndakakupa wasona manje haikona kuti ndakakupa anga ndagara ndichikuda no chiri pamberi pemukomana uyu I love not what he gave, I love vachizvayo but ari kuti dodzosera mari yako inonzika sei asati asvika ndiri kuti inini aimuitira nerudo rwake rwese akaperera ndo chokwadi ichocho asi waaitira wacho was not in love, ndataura nechirungu panapa but then paakazoti manje ndakuchida kudini manje kuchindokuroora ndo kuproposa kuti shamwari ndakuda kukuroora, ndo paakanzwa word rasina kumbonzwa muupenyu hwake, hauna kufitana neni. That's what it means, right? We are not compatible. Coach, ndimi munonyanyo ndiri kunzwa hangu zviri kutaurwa naumba, but regai nditi some of us who have worked in administration for a very long time, we are very much used, I'm sure all of you here have been administrators and what have you. Pane chinhu chinonzi code of conduct, mitemo, or even a code of ethics. Zvokuti taitwa nemitemo yekuti imi madirectors, imi nemiwashandi wekambani panapa kana kuti wepa office inei, pane level yezvipo inogona kudzingisa basa. Wapiwa hako in good faith and whatever, but level yechipo chacho it becomes unethical. Are you getting the point? Mabvunza mbunzo yekuti zvine mwero here zvipo zvinopiwa, and inini I would like to say ethically kuti izo kunyange uri boyfriend and girlfriend pane mamwe ma responsibility anoita fall within either uri parent kana kuti uri husband kana uri guardian. Saka kana wakundibhadharira school fees, wakusustaina upenyu hwangu, relationship yedu iri kudefinwa nemaoffice ekuti aya you are a carer in my life. But kana wakuzviita izvo as a boyfriend and what have you, even if you are doing it in a good faith, but I think you are crossing certain boundaries. Ndo panozoita ishe regret manje yachataura naye kuti why are you regretting? It's because you crossed the line. You assume the responsibility iri higher than your office. Regani bogumira ipa. Thank you so much. Kuti iwe waendibhadharira wanganzi nani usvike level iroro. Gone. Ndoda kumbotora pfungwa yasekuru nepfungwa yataverenga mubhuku razvirevo yati it's a mystery kana kuti hazvinzwisisiki zvinogona kuitwa nerudo. Ndoda kutora zvataurwa nakochi ndichida kuzviisa pamwe chete nenzira iyi. Chekutanga, mukomana uyu zvaanga achiita izvi anga ari kubatsira umwe wangu. Ina handifungi kuti pane a limit kana uri kuda umwe wako even musati maita a commitment yekuroorana. Unogona kumubatsira kana uchikwanisa sezvaaita izvi. Like camp meeting handina unzwa hangu pay fees. Kuti akabhadhara fees. Kana pasina fees, camp meeting, how much are we talking about? If we talk in our context. Aedza kumubatsira semunhu waidini waaida. Ende indiri kuona sekuti panyaya yedu iyi pane element futi. I agree ku element yekuti shuwa mumabasa haungotambiri zvese. Kungobva kuti andapiwa because inenge yakunzi bribery. Vanenge vakutarisa kuti organization is put at stake. Why? Because they will expect certain favors.
as a result yegift yandatambira inini on behalf of an organization. There are certain favors that we will expect. That's why they give you that what? That code of conduct or that limitation. But how ukapiwa t-shirt, it's fine. You can put on a t-shirt inga godin. Azina mosha kuti wapo t-shirt. How ukapiwa akuka basket kechikafu, it's okay. But ikazona wakuzoene bango remota uta ndakapiwa ne client ndi. Tinengeta kuti zvino organize in the name of the organization ongochi represent organization. Ipa paneta ma question mark akati wande. So ndakudzoka pa nyaya yemukomana uyu ndeyekuti iyo anga achizviita uyu musikana at the same time kandanzwa zvakanaka akuda kutoroorwa at the same time uyu ari kumuita ask for marriage. Saka element yedeception kana kuti yekuchita pamusikana ndiri kuionawo zvakare, which I think this guy kushokekana kwake it's not a surprise. Iwewe kwese ukuti ati chibva yedu tese tichenda kana madanana mukomana nemusikana, what is the expected end? The expected end is muchapinda mbamese. Correct. That is the expected end. Especially pasina anything jokuti ano akazondikanganisira chakati kana akazodiscover zvakati. Saka inini so far ndiri kuona hangu kuti musikanawo has contributed to this guy's situation. Thank you. Regeti mbwenda mambo. Just do you know kuti while they were in this relationship wachita zvavari kuita, she was dating somebody else. Because it's not like uyu ari kuti ndakuda kuroora uyu oti no ato akutoroorwa. Zvinoreva kuti that relationship with another was there already. Alright, regeti kodzoka. Regeti uye pana doko ndobva zoenda pana nyaya. Because nyaya toda kuti vapinzire pekunzi musikana ari kunzi tsotsi. When you are boyfriend and girlfriend, you are allowed to flex and really find what you want. Is it not possible that this woman also akadanana nemunhu ari vulnerable because she had nothing? Paakati simuke pfungwa dzichikurawo maturity nekufunga akanoti this is not what I want. Because kudanana nemunhu asina chinhu ari apa. Zvaka zvinozosiyana munhu achikurawo pfungwa nekukurawo nekuona neexposure. Remember kukura kwedu madzimai nevanhu vechisikana zvakatisiyanei. That exposure could change someone's mind from nowhere and say no, this is not what I want. Is she not a clever girl? Inise kuona kwangu mukomana uyu ari kuti tatichidanana, but mukudanana kwatatichiita ndakazosvika pa time yekuti ndakachikumbira ruoko rwake into marriage. Kureva kuti kudanana vaidanana, but kuti zvichiinda fedha zvisimpiswe nemuchato yanga yatova imwe stage yaifanira kukumbirwa. Kobva musikana akati izvo zvawava kuda izvo ikoko handifungi kuti tinogona kuti tidini tiinde. Saka you can't ask for marriage iwo uchiexpecta kuti inofanira kutouya. Kana uchikumbira unogona kupuwa kana kuita. Saka musikana uyu anga ane choice because nguva yecourtship ndeyekudzidzana nekuobserva zvinhu zvakawanda so that you can make an informed decision. Saka shoko rachisvika rekuti can we go further, iye atarira kwese nezvakaitwa nezvachiitika nesituation yemukomana wake akati I don't think it's best kuti tirambe tichienda kupi kumberi. I respect this young lady. Yes. Inini hangu. Yes. Why? Yes. Because normally umwe munhu anoti nekubhadharira kwatatiitwa zvinhu zvese regai ndingopinda, lose your mind in the process. Then muchato yawozokona kudii kushanda
zvoda kuti vanhu vose vapinde muchato vakadii vakasunura vachifarira kupinda kwete kupinda because of obligations kana kuti pane zvigadzwa ndinofanira kuti ndibhadhari kudzosera zvaakanditi saka haazi tsotsi musikano alright saka ndizvozvo ndizvozvo remember that angle is also very very good for us. Tinzwisise kuti panotogona nge munhu atoita decision nekutoona kuti no kwataka kuenda uko inini I don't want to make that decision because there are many people who got married anzwira munhu tsitsi kuti mani ndikamusiya wachatambudzika and then asi vari kuchema zvinogona kuva possible but zviri possible kuti ndikatende pana nyati ndikatemenda pana nyati to yeah nyati okay mubvunzo wenyonga uri kuti itsotsi rikandasi I think it's unfair kuti tisvike paextent yekuti by basis of this information toti munhu itsotsi. In fact pari kutotaurwa kunzi there are two events dzisiri kupiwa matime frames. One iri kunzi ndakakumbira a hand in marriage and musikana ndobva ati I don't think we are compatible, right? ndo response yakaita. Then he then goes on to say, can I proceed to claim my money? Especially now that I now know kuti akuplan a marriage. Yes. Nemungu. Yes. The time iri kunzi compatibility nekuplan a marriage. Yes. Haisi kutaurwa kuti yakareba zvakadini. One. Number two, I also am inclined to think kuti funga dzataurwa naDoc, I was resonating nemaonero angu ari kuita. Pakuti from an outside perspective iko kapfunga kokuti ndakabva ndadai ndikapa mari ndikabva ndadai the accounting aspect in marriage ari kuaccount ndakaendesa kucamp ndikaendesa youth camp does it not amount to this lady thinking back and say wow this man ndikapinda mukati memusha nemunhu akadai so I may become I may find myself in a very difficult environment. Saka therefore I would rather stay out of this. And we have to swika pa extend yekuti can I then go and claim my money? Do extend he's angry because of the events dzakaitika, but I also think he is a bit vindictive mukutaura kwaari kuita. Haasi kutaura the real story behind the quality of the relationship. Pari kuti ndakatora munhu aine nothing ndikainvesta paari and I think I the right yekuti also kana ndikati marriage haifana kuti abvume marriage ndobva aramba marriage and to the extent yekuti akutodana nemumwe munhu saka ndinoda mari yangu ndibatsire kuti ada kuti ari kutaura the negativity but the quality of the relationship chayo ine ma issues aita kuti musikana asvike pakufunga nekudebate kuti is this really worth my while? Compatible. I will tell you what girls out there they will appreciate a boy who comes and says kuti tiri kudata musikana wati mukomana anobvunza kuti kune camp iri kuitika muna April, are we going? Musikana wati handisi kukwanisa kuenda umbotiza ichi chiri kuitika handisi kukwanisa kuenda. What is the problem? Ndina mari. Uyo woti kana usina mari I will pay for you. Anditi kuva vanhu vari kudanana, there's nothing wrong with that. Obhadhara vanhu vaenda kukembo tafara tadini, that does not amount to then is blinding me to real issues. Kuti kana musikana akusvika pekuti they then need to interrogate kuti panda kuenda apa pakamira sei. The fact yekuti takamboenda ku youth camp tese tikandoenda kunandos tese tikaenda kupi tese does not necessarily then blind me to the real issues where I need to make a determination. Kuti ndogona ndogara mumba mune zvakanaka. Thank you. And I think it's exhibited in my view by certain of the things that that are actually coming out from that. Thank you. Makambo rambwa ere dai nemunhu uri kuda imakaona ukarambwa ima murambike alright thank you thank you very much ndigarva ndaya pamuri kana wakamborambwa chinotanga kuuya munhu ati no unoza you are cruising at 160 180 relationship iri kuenda kudai 210 yobva yangonzi gwa
relationships yochida uyo uchida chinotanga kufunga ndechekuti chii mari yangu kani mari yangu kani you have invested not just money kwete kuti uri kuongochiverenga mari but pazvinozongopera unaona kuti but I was doing this I was doing the best. I did what I even took you to camp meeting and I sacrificed everything just for you. Quantity we have just So can we just look at that mufundisa aisiri here concept yekuti haasitarisa kuti material izvi here arungoti ndikurwadziwa varume ndikurwadziwa hatikuda vakamboramba zvinorwadza kupa example azoti haiwa miracle kupa example let we just spoke about a woman who went a business abhandoita edzariko murume akainvest into that isn't it it's painful it's painful let me be honest uyu mukomana uyu it's painful kwaari you know what I mean because aifunga kuti ndawana somebody vachitaura ini ndichapinda futi pakati. All right, thank you. I think samaita maibika zvakanaka maibika zvakanaka kana relationship idi yakakosha kwauri kungopatikana gwi idi kunoita makandrams netsviyo otanga kutaura wega dzinogona kuitika. I'll give you 2 examples in my life. 2 examples. Musikana wekutanga akandiramba handina tsviyo yandakaita neniwo ndaito expect that relationship ngaitopera zvokuti zvakanditira manake ini ndaitsvaka kuti ingaperesa saka iyo haina kundidini haiwa ndakatotenda Mwari kuti Mwari maita yapera. I remember ndiri kuSolusi ndichidzidzira ufundisi theology ndadana nemusikana wangu eyo Lize wandakazorora nayo mufirst year I remember tiri mudining taireceiva matsamba ndobva ndareceiva tsamba apa ndendiri in the midst of eating Michael ndozoona tsamba iyai iri kubva kuna Lize ndoiwerenga kudao ndona pakanzi eyo shamwari handiziwo ndine mukomana ari kundinetsa kunoko and what have you and also appetite yakabva yatiza kuti uri kutadza here kutaura mukomana chekuti iwe ndine mukomana waruSolusi saka inini system yakanoka zvekuti kana ndakabva ndaita indigestion because I could not imagine kuti ini ndiri kublawa musana wangu anogona kuto and she is very innocent kuti iwe this guy is bothering me every day and whatever but ini ndakazviinterpreta nemwenzero saka Liz you get saka it is not gonna what but the point ini ndoda kufila kuti point isiri kuonekwa naGono nepoint isiri kuonekwa naHumba ndeyekuti and I'm sure wairawa Murambwe na Nyati waiburitsa for everything that we are giving out and people are saying love gives and whatever but naturally with our humanity pane level of giving yatone social contract at the back of your mind I possess you, I own you, you are not going anywhere and because of that ndichakuitira everything and anything and I'm sealing the deal by kukupa. I think if that is the case where you are using tsitsine compassion in order to tie someone to you and you are committing blackmail by love bombing them with the gifts. Powerful. Tsotsi chairo ndiye mukomana anyora tsamba because uda kutsotsa musikana uyu necompassion musikana uyu is actually ari kunyatsoona kuti pana baka inini handisi kudiwa asi ndiri kunzwirwa tsitsi. Why am I saying so? Read in between the lines. Ndoclaima mari yangu back here kana waipa zvekupa why are you claiming it back? So the reason why you are claiming it back you are using it as a bait. I mean pain and wamangati kudana ipachena ati vanasikana vedu takazvara vanasikana
handidi kungopatika ndiri baba ndamuka kunzi baba motikari ndakatengerwa neboyfriend yangu pa that girl is committing suicide. You'll be murdered one day. Unozotaura mukomana kuti handikude, mukomana will kill you for that car. So please, vasikana ana mai nana baba mune vanasikana mudzimba umu, there is a level of gifts inoita put your daughter into trouble. And I'm glad kuti musikana yakanyatsoona kuti ininika I want to fall in love with a man anondida kwete anonzwira tsitsi. You know what, in fact zvamutaura ngenyamziwa. Yes. In from a parent's perspective. Yeah. Yes. My daughter at one time received a gift. Yes. And I thought the gift yanga akadarika exactly Ngwaru. Yeah. Wevanhu wemukomana nemusikana. Exactly. I do acknowledge kuti mwana wangu musikana ari kuda nemukomana. Yeah. But there are certain gifts that as a father Amen. I will not accept. Amen. Under whatever circumstance. Yes. Saka I would actually return. Saka I think kuti parikutaura mufundisi ndabata pfungwa yavari kutaura kuti there are people who use in business life they call them trinkets. Yeah. Okay, so you are given little things and they come continuously to tie in your reasoning and to tie in your value set. Exactly. Kuti we indisposed when you need to make a commitment and a decision. Wakunyara kuti utaure kuti Dr. Mudzengi, I don't think this works. Wakutonyara because the way Dr. Mudzengi has treated you over the years. Yes. Yakuita kuti uti, but this is only a small thing. Yeah. And that marriage is not a very small thing. Hey. It's a huge commitment. And for someone to say kuti anga asingafane kundiramba, why ungo singafane kuramba? Nyati. Kana munhu ari kutaura kuti we are not compatible. Why do you think we are compatible nemunhu ari kuti you are not compatible naye? Hachisina here choice munhu yeyu. Besides kuti choice imfundisi, compatibility yevanhu too. Ine mutuality. Yeah. Mumwe wacho ari kuti we are not compatible. Yes. Inini wacho ndiri kuramba ndiri kuti we are compatible. Yes. How can I be compatible neari kuti I am not compatible with you? You see? I think I would want to pick one or two things. Yeah. For sake of emphasis. Yeah. I agree with the idea kuti mukomana nemusikana zvipo zvamunopanana zvinofanirwa kunge zviine mwero. That I agree. Right. No, at least I'm happy. Yes, that I agree. Mamboti hapana limit pekutanga. Yeah, maybe ndatendeuka. Amen. But chendiri kudaro nacho ndechekudai Matipatika. Yeah, no. I think I that aspect I understand. But pandandiri kutaura mfundisi. Yeah. Ndandiri kutaura based on what has been said there. Right. The only thing chaaita single out kuendesa munhu camp meeting. Yes. Neku youth camp. Kuendesa Neku youth camp. Neku youth camp. Kune mari dzakawanda. No youth camp kaitiri kutaura. Ane camp meeting ne youth camp. Or camp meeting ne youth camp. So, you know, I think the underlying thing chendiri kuda kuita kind of buttress ndekuti definitely muri mukomana nemusikana there is a limit to the gift that you can share. Amen. We are clear. But pane zvataurwa apo handisi kuona anything chinganzi chiri hombe. Because camp meeting you can't even talk of $100. So for me kuti nditi ndishandise basis iyoyo for then saying kuti no because akanga ampa zvakawandisa. I don't see any justification in the letter to that effect. Context yetsamba just a comment muzodzokera. Toda kuti mutibetsere. Okay. Otherwise munogona kutaura zvakareba ka eyo but tichinzvenga context. Okay. Wamupunga mukona munhu akuti I spend on this woman. She had nothing. Asi kutaura bus fare kwenda camp meeting. This tsamba haisi kutaura bus fare kwenda camp meeting. Kana mapedza ndozotaura. All right. Yes. It also, if we also take the context yetsamba, it depends on the level yemukomana in terms of what he says I've spent everything. Because iye ari kuti musikana awana basa iye zvinezvi asimukira. We don't have those details. Mukomana yanogona kunge ari palevel yekuti iye kwaari mari yekucamp meeting is a big deal. Saka compatibility yakutaurwa ndeyekuti the girl has now gotten a job where she is probably driving a car or probably not,
but salary yake is nowhere near this guy. So all these things are relative. Yakutobuda mstyle. You know, yeah, relative. Anza akusenzera musikana. Musikana akusenza. She's working. Musikana akusenza asemukira. She's doing well according to him. Yes. And all I'm saying is that if we take the context of the letter, pane element Yekuwa relative. yekuva relative. Exactly. Yes. So you might find kuti umwe munhu achiti ndakaita zvese ndichiitira mudzimai wangu, umwe anenge atoti ndatenga matenesi, ndatenga hembe, ndatenga zvakati. It becomes a big deal. Umwe achiti kana ndaita zvese anenge aita zvihombe hombe. So it also depends. Let's also look at it from that context. Correct. But what we are looking at is the principle. Yekuzoti alright ndaita izvozvo, does it then give me an entitlement? Ipapo chibetsere ipapo. Does he have entitlement? Yeah. No. Wachiri mukomana nemusikana. Saka apana entitlement. But you Yane pana umba ndo panaenda pana talk. Debate hiyo yekuti because musikana now is doing well than The this boy. guy. That's what it means. But do you know kuti kune vamwe wakatoroorana, ndinoda kupinda ipapo. Wakatoroorana. Either mukadzi is now doing well, murume anosiwa. You know that? We've heard that so many times. Because hapachina compatibility In terms of resources. in terms of resources, whatever. Zviri kuitika, is what I mean. But iye wacho waramba uyu anenge akuti ko handichagone here because ndakaita zvese izvi waungondirama ndakutanga patso, I'm going back to the drawing board. It does not make sense. You know what I mean? Chechipiri musikana uyu awana ake wari kuwana. You know what I mean? Dengawo pachizaro futi rino richakupa mumwe munhu achakunetsa futi uchazofunga uyu. Because kungodana nendekuti uyu ari kuita zvakanaka character mumba izvogona kusiyana futi. We have seen many people who are rejecting, who are divorcing each other because yecompatibility mwane zizvi mwakuri afamba netsoka mwari kukwira Uber ari kukwira chii. So I mean unozofunga futi kuti zveke zviri nani neuyu because they get it the same. Iye ari funga kuti it's compatibility hapana. But let me tell you, denga waruda kuwanana naye wacho handi pamwe denga richamuti but wakasiya munhu anga ari right mutsika nezvimwe zvakadaro. Tiri kushora iye zvedarineri riri kushora kuti waimupirei. So I mean yet wasikana wanhasi kana usinganorambwa futi. Do you know that? Itori problem. Wasikana watori problem. Iketwa usina mari achikarotobomenza panandoni unorambirwa izvozvo kuti ari stingy. Doc, Stingy Men Association. Ine hangu sekuona kwangu. Murume uyu anofanira kutotenda Mwari. Amen. Nemhaka yekuti dei musikana uyu ati ndaakukuitirawo tsitsi ndongopinda mumarriage nokuti wakandiitira tsitsi. Then izvozvo unoramba kufamba vavamo vozonetsana vosiyana. I think kusiyana kwavo kwaizoita more damaging than apa. Exactly. So I think it's a good favor ataura zviri pasi pasi pemwoyo wake kuti handifungi kuti zvinobuda tikaramba tichiinda mberi. Saka zviri nani hazvo zviperere papi pano. Zvinorwadza kurambwa. Unotoita bereavement handiti ndimukochi munotoziva anotoita go through some grief because he's going back to the drawing board. But zvichapera uchapora hako but wapora mangwana ucharikuda kuzotoya netestimony yekuti Mwari vakandiitira zvakanaka pandakarambwa paya. God has turned these lemons, they have now become lemonade. Chimwe chandiri kuona pa mukomana uyu ari kuti musikana uyu ndakamuwana ari pasi ari madhaka asina chaanacho. Ndikamunyurura kubva mumatope. Ndikamusimudza kubva imomo. Andibudisa mumatope. Ndikamusvitsa papi paasvika pa he is actually saying kuti even nebasa raari kushanda zvaari kuita ndini ndaita kuti ave paari apa. That's the right context yetsamba meeting. Ndini ndaita kuti ave zvaari but izvo zvavakudii avakundisiya. Zvakafanana naJesu.
Jesu wakatona tiri mumatopesi tisina chatinacho kwakuya ndokutifira. He loved us before we even knew him. Tisati tamuziva ndobva afa akaita zvose but still adero haati mbunyikidzi kuti titondida nokuti ndakakuda. Anotipa choice yekuti anina naanotenda. Kana ukasatenda, God respects your choice. Saka iwo wakaita zvawakaita, respectawo choice yeumwe munhu uyu, nekuti ari kuona kuti hazvizoiti mberi uko. Mubhaibheri mune rudo rwakasiyana siyana. Kune inonzi philos, brotherly love, yekuti I watch your back and I also expect you to watch my back. Ndo yandiri kuona iri kubuda parudo rwemukomana uyu. Ari kuti inini ndakakusimudza, izvo zvawava pamusoro, chindisimudzawo tiuye pauri. Love iyoyo haisiyo inoexpectwa pamurume nemukadzi nebhaibheri. Yebhaibheri inonzi agape. You love not to be loved, but you love just to love. Without expecting anything. Serudo rwaJesu. Saka kana iwo wakapa zvawakapa but usingachafari nekuti zvawaiexpecta nekupa hazvisi kuuya, kureva kuti rwako rwari rusingazi rudo chairwo runoexpectwa nebhaibheri. Thank you. Yes, mani dzingori mbiri. Yekutanga yandenda kupindura humba. Compatibility goes beyond material things. Inogona kunge itori kusatowirirana chamaonero ezvinhu, ma-perspectives, ma-preference ezvinhu, kutongoti handingakwanisi kuti ndirarame nemunhu ane behavior yakadai, pamwe hasha, pamwe tardiness, kunonoka, ma-appointments and so on. Saka zvimwe zvacho zvinogona kunge zviri zvinhu zvinotoupseta munhu to the extent yekuti munhu angona kutoti I think kuti this personality hatigoni kuwirirana. Saka I don't think the compatibility in this case, though this man tries to paint a picture of compatibility in terms of pakuwana, ndakatora munhu anga asina ndikamusisa palevel yene zvaakuwana andisiya, saka she's calling compatibility to the extent yekuti akutsvaga munhu ari lateral. I don't know, that's the one aspect. Then the other aspect yandenda kuti nditaure ndeyekuti I think kuti Vamupunga amboda kuibata kwekutanga. Kana munhu asina varume akaona munhu anoda kumubatsira anogamuchira. Kana ukanga usina chawinacho, ukana munhu auya kwauri achiti batsirika, unotobatsirika zveshuwa. Ende kuti titi kune wakampirei, yes, maybe that's the one aspect, but we also do know kune vana vedu ane mamazwa nyaya dzemablesa nekudididi, vana vari kuzvikoro vari kutorwa nevanhu vane vanazvo and so on, vanotorwa nemhaka yekuti anenge ari pasituation yekuti ari maybe not really destitute, but ari kuda kubatsirika kubva pane pakushaya kwake, aona munhu ari kuda kumubatsira kuti abve pakushaya pake aende. Saka kazhinji like in this case dzenge dziri shamwari ka shamwari yangu yauya iri kuti ndoda kuti ndikubatsire tiende kundofara, school fees yangu yashota ndokubhadharira, ndoda kuti ndiende kwakati vanhu vari kuwirirana, asi kutaura malevels ezvipo ndikuti vanhu vari kuwirirana. Saka munhu anenge asina ane tendency yekugona kugamuchira, but pamboda kutaura nanyamuziva payapayani, I don't know what counsel we then can give. Kuvana manje, kuvana vedu vasikana. Aenda kuchikoro nyamuziva, mwana haana, aona mukomana ari kuapia kunge as if they are fairly well. Maybe ari pa university, mukomana wawana graduate train ana atoti mbichana tumari twari kupiwa. What sort of counsel do we then issue out? Toti kune mwana usagamuchira here, kana totofana kutodzidzisa vana ava kuti iva munhu ane self respect, pane zvipo zvakafanana nenhumbi nema-school fees nezvakatotopa kutoeducata vana kuti zvakati nezvakati usagamuchira, so that kuti mwana haite tied in to the extent yekuti anogumisira ava nhapwa akutadza kuti agone kupindura when they need to answer. Okay, thank you Nyat for that. To the letter. You want to answer what Nyat is?
is asking. Can we answer Nyati? Ndoti tingopa answer tisata pakangana. Yes. Papangota kupindira voma. Pane nyaya ndenda kuti ndi. Aiwa mozotaura ndikuitira kuti point iyo kai. Ndendira kutaura iyo. All right, that's fine. Maleta oma muna kutaurwa kunzi akamuda ndanga asina. Ndozvaita. Wakatanga kudanana achizwa kuti hana iye asina. I am sure. Do nyaendera kungotaura chete kuti handifungi kuti musikana uyu akanyengwa ndikuti anga asina. I don't think so. I think ati mupindure Nyati. Okay. Ndapanzwa pekuti mukutara nyaya nothing. Ye nothing. Akangomuda semusikana. All right. Get the point. Achibva wangodini wangodanana wakatanga kudini manje kufambidzana. It's what I mean. Now izva kuzotaura kuti no ndakamuonawo akadai handizo zvakatanga kudanana wasatauza kuti hana chainacho. Okay. Toda kupindura question yekuti toti kudi kune wana wedu. Okay, that's one. Wanasikana vari kuinvest vari kupen so far. Inini rega nditi vanasikana munogona kuitawo zvakaitwa naMairaj, my sweetheart, achiri musikana. Takatanga kudanana ini ndenge ndakusenza iye asinga ari kuchikoro, and baba wangu wa pensioner, and ari pensioner vaita zvawaita kuti wana waende kuchikoro and whatever. Makamona achikura. I want to tell you guys, even though Lizzie was in a situation where she would have needed some form of help, but she thoroughly relied on my resources a pension ya baba wake kuti wachapea fees wachatenga uniform kana tisina atina. What Lizzie would receive from me is a chocolate, yes, ne ice cream and stuff like that, or maybe a take yekuti kwenda ku Youth Federation. I would give you just $2 whatever ngatitenge samwe zvacharge kakuningirikeni, but kuti umuti boots dzake dzekuchikoro shamwa rega ndikutengere boots, because this time rega ndikutengere uniform, rega ndikutengere mabhuku textbook. I want to tell you kuti my girlfriend would not take that, even though I had the money to do that. I can pamper her on anything, but when it comes to livelihood, inofanirwa kuti vanhu vabereki kwaari, it was a red flag for me to enter into a zone yababa wake. She wanted baba wake watambure kugocha chibawe kupea fees than to get easy money from Mike. Chimbomira seko. Right. Ine varume ndasenza munyika dzakawanda. KuBotswana, kuSwaziland, muSouth Africa, I visit many countries. Pane chinhu chinonzi mercy killing. Yekuti mwanasikana unobhadharirwa fees ugopiwa mari yechikafu uri pauniversity and whatever. Ukasaibhadhara nebonde kana kuti ukazodhamba mukomana uyu wakudana nemwe mukomana ndokutare mwana anorewa. We have seen a lot of murders. Haikona kutamba. Thank you Nyat for bringing that. Mwana ngaachengeti nowabereki wake. Thank you so much. Gatishenda nekuda kwengwede ndunge apa muri gono. Mubva mangobata pfungwa yenyu iyoyo. Tikuida. Mubva matongobata nepfungwa yekuti saka mukomana uyu oita sei. Ndoklema mari yangu here. Ndosiya zvakadaro here. Should I just move on? I was dumped. I'm a hating gentleman. Good. So toita sei. Yeah, ndandichida kupindurawo zvataurwa mubvunzo wabvunzwa naNyati, advice to our young men and advice to our young women, especially vanoenda kuma-colleges, especially vanoenda outside the country vachienda kuchikoro. Kuti one of the things that you need to be is to be yourself. And be content with what you have. Amen. Because you can have your whole life ruined because of someone who appears to be generous. Asiri baba vako, asiri hanzvadzi yako, asiri mbuya vako. So our advice is very, very strong. Even kune vaberekiwo, I would dare to say kuti don't expose your children in such situations. Yes. Nekuti kana imimi baba muchinyatsoziva kuti ndakutumira mwana kuLondon. KwaLondon kwaari kuenda uku handina zvikwanisiro zvakakwana. Mompa $10.
ngazi dzemuno muZimbabwe. Exactly. Mune resources emunopota muchiona mwana wenyu achiuya kumba imuchindomuona muchiassessa situation yake. Because as a pastor has said, you know, I've had a lot of exposure, so many universities that I have visited. Yes. Kuchikoro iniwo, and you would find kuti I've seen a lot. vana ava vanopunda pasi right. Exactly. Even the boys these days, because of gayism, they can end up being exactly in the same situation. Yes. Because ari kuda kurarama upenyu huri beyond ma resources aanopiwa nevabereki kana kuti ma resources aanowana iye. Saka iye zvine hazvisingori kuvanasikana chete nyati. Yes. Zvakuto apply even to our young boys. Because some of them get abused because they want resources from a source that is not their parents. And sometimes kutobhadharwa school fees iona kuti ando zvandakavinga kakuya kudzidza, but at what cost? Right now advice yendingapa kumukomana anyora tsamba yake, well, kana iri issue yekuti ndedzorerwa mari yangu here, I don't think it holds. Because in any relationship hazvigoneki. Even dai matoroorana marambana, haugona ndipe dress rangu randakatenga, ndipe bhutsu yangu yandakatenga, hazvishandi zvichidaro in life. Because stage yacho yatopfuura, hauchagoni kudaro. Siyana nazvo. Yazvatopera. Chechipiri, issue yeku, I think pana amboita hindi kuti warwadziwa sure tinotoziva, but just learn to move on. Wakutongorarama izvi zvaramba haugoni kumanikidzira marriage kana kumanikidzira rudo. Hanzi inotambika na samaita ndo upenyu hwacho, and then move on. And also I think one other last thing that I would want to say, which has already been alluded to by many, ndeyekuti when we are in these relationships, ngatisape zvekuti zvakafanana nemunhu anokwereta. Ini zvinendane policy yekuti ukauya uchindikwereta ndinokupa mari chete ndinofunga kuti I'm prepared to lose. Kana ndafunga kuti I can't afford to lose this much, I will not give you. Because ndosaka musingandipe nai you know why I'm saying kana uri kupa yes. Take it kuti ndapa. That is the end of it. And when you give, I think pano abata theology yacho kuti when you give, don't expect anything in return, because uri kupa out of a kind heart. Thank you so much. Gono getende pana Humba, your last words kumukomana uyu. Nezvese zvaitika izvi. Wasikana. Unganga wapedza chikoro wakutsvaga basa. Kuna anonzi carpet interviews, makambanzwa. Naziwa. Don't go into them. Kana pasina basa, hapana basa. Amen. Mazvinga zvakanaka. Newakomana zvakare. Then ndakuta komana ro afuti carpet interview. Okay. Ndinotaura wasikana. Because look, zvine danger sekutaura kwezaitwa. When you commit yourself to someone who is not going to be your husband, zvine danger, zvine rufu mukati. Then ndakutaura kune mukomana uyu anyora tsamba. Mfaname is now water under the bridge. Leave that to God. Go back to the drawing board. Start all over again and move on. Thank you. Learn your lessons. Thank you. But if you then look for someone, don't give even a sweet because you're learning. Thank you. Regetete pada doc. Inangu ndingangotaura kumukomana uyu ndichekuti hazvina kuipa kuchema. Even Bible rinototi chemai. Asi chemai mune tariro. Saka it's not a bad thing kuchema nekurambwa. Mwari ndiye akatoisa ma emotions iwawo mamuri.
but problem inozoitika ndeyekuti ukaita overmon kana kunyanyisa kuchema zviya zvekutoti wava kutorarama in the past kuti relationship pamwe yakapera 2 years ago but iwe nhasi uri kufila as if yakapera 2 minutes ago. You will now be overmourning. Don't live in the past. Kana patoiswa full stop iwe usazama kuisa koma. You cannot unscramble an egg. Kana ratova scrambled rava scrambled. Hauchakwanisi kuseparate kuti zvewhite zvidzokere pazvo yoku inomira yoga. Even vakuru vanoti yadeuka yadini yadeuka haichaorereki. Saka accept a situation yako, because if you live in the past it will affect your present and poison your future. Thank you. Saka arise and proceed. You never know zviri mberi kwako. Mukaenda pana 1 Samuel 16 pa verse 1 Bible rinotaura chiti Mwari vakataura naSamuel vakati kwaari, for how long are you going to mourn over kuti ndaramba Saul as king? Kubva vati chizadza gona mombe rako nemafuta, simuka uinde kuBethlehema, ndaapoinda mwana waJese to take over from him. Saka iwe you have a new perspective to your situation. Ndo zviri kunzi fill your horn with oil. Get up and get going. Put a spring in your step. And Mwari, he has a plan for you. Plan A yaramba, but he has 1,000 ways. Kune plan B, kune plan C, kune plan D. Thank you Doc Nyati. Studio yakuda kutotirowa pana. Mumwe akati anodyiwa haatauri. Kana ukanga waisa mari in a relationship, waiisa because you loved. Saka ugoni kunyanya kuverenga nhano dzacho kuti ndakaisa nhano dzakati in a relationship, because wakaisa nekuti wakanga uchida. And I think kuti maybe pamwe pandangoita a bit of struggle ndepekuti ari kutsanangura mutsamba make kuti ndakarambirwa incompatibility, but atadza kuitsanangura kuti what is it, the actual issues dziripo dzakaita kuti the relationship iwe dysfunctional. I want to submit and say I don't think it was the money. There may be other qualities that he needs to understand what they are. To go into another relationship, you definitely find other love. But if he doesn't understand my weaknesses, what were the issues? Was it a defect of character or personality? And get married, it could have been an opportunity for him to understand what didn't work. Because I think they probably dated for quite a bit from the narrative. Tsanangura. And from that process, he should have picked a few weaknesses, a few areas. I think the weakness area cut, and maybe improve on that. I would not necessarily go to the extent yanga yakutaurwa naumba yekuti unobva waomera nese. I don't think it's the money, but I think he needs to understand that it's not money that makes love work, relationships work. It's a lot more beyond just the giving of things. And I think he needs to work around that. What is it that makes the relationships work? And how did he understand the lady? Was it just because Aida Marikwari, which I think is the picture that he painted? I think there are a lot of other issues that are ambiguous. That's I would want to challenge him and say, go and explore those things, and they'll reveal how he can become a better in future in search for love. Thank you so much, Nyat. Fundis, coach. By the way, can you just close for us? Sweet, I didn't mean sweet per se. No. I yes. We understand. We understand. It's okay. Right. Yes, thank you. Wadio watereri. I cannot undo Ngwaru wabva kune wadare. What nemo chaim. Rega ndingoguma neline mfano wami nemwese vakomane vasikana muri kuteerera program ine. When it comes to marriage, atirorane nemhaka yekuti tinonzwirana tsitsi. Atirorane nemhaka yekuti taipana zvinhu
tinororana nemhaka yekuti tine maqualities anoumba musha. Kana uri mukomana kunyange waipa kana kupiwa, kana ungori musikana kunyange waipiwa kana kunzwirwa tsitsi, when it comes to the point yekuti now taakuda kurorana, try to check whether you are compatible and whether munogona kumisa musha nemukomana nemusikana iye. It is your right kubva pekutanga dating kusvikira papulpit pamunonzi namufundisi ndakukubatanidzai, pastor wasati declare kuti I now declare that you are now husband and wife. Before that declaration has been made, uchiri mu phase of choosing a life partner. Even on the pulpit, if you feel like this man is not the right one and this woman is not the right one, you'd rather disappoint a person there than to get wrecked and destroyed in marriage. Hey, that is a move. We marry for values. We marry for belief systems. We marry for ideas. We don't marry because of gifts and because of sympathy towards each other. But you know what he has just said? I witnessed your utterance. That statement. Yes. You could usatu wabatanizo. Yes. I saw I was there. Yes. Powerful. Musikana achikwira pulpit. Yes. Akatsika dress by mistake. Exactly. You normally say yes, mama gaitaura ya. Akaridza tsamwa. Mukomana akaridza tsamwa. Ndikutsinira zvanotaura kuti thank you. Toda kutenda nevateereri ndichasara ndichivhura question paper. Then tozoona kuti zvakamira sei. Toda kutenda nenguva yatava nayo. Toda kutenda ndofunga tadzidza zvizhinji zvakawanda. Ndoziva vamwe vanozoenda kuna Nanyati vachiona maonero avo vachifunga kuti zvakadai nevamwe. Zvese zvichitira kunge tinge tiri vanhu vari kudzidza tose. So thank you so much for watching and always get in touch with us. Manumbers yedu munowawana paMandara online. Iko zvino tichakumbira doko vativhare nematutana matire. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipa yechirongwa chino chepadare. Toda kunamatira mukomana uyu ari kuita go through grief and bereavement after losing this relationship. Munamato wedu Mwari kuti mumubetsere nekubata kumweya mutsvene, so that he will not give up but gear up, so that he can learn from what has happened to him kuti agova a better person. I even pray for the lady. We may not know in full the whole story, but you know it better than they know it themselves. Munamato wedu okuti Mwari, since vari vana venyu rambai munavo muvatungamirire mumafuro manyoro. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Amen. God bless. Mbarwe. Unoneta moyo wako here, Mudze Jesu, unosuwa neurombo here, Mudze Jesu eka, Mudze Jesu, shamwari wazikanwa, China umwe wakadaro, Mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here, Mudze Jesu, nezvitema zvavikwa here, Mudze Jesu eka, Mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro, Mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here,
Jesu iye achakubatsira iwe mudze Jesu ega mudze Jesu mudze Jesu shamwari wazikana akuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega wacharufu runo uyahere mudze Jesu mudze Jesu unonisa umambo wa Jesu mudze Jesu ega mudze Jesu mudze Jesu shamwari wazikana akuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega mudze Jesu mudze Jesu shamwari wazikana akuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega mudze Jesu mudze Jesu shamwari wazikana